na notifications. Andisara tongopindirawo kana ngoti yeah. How are you smelly chichi? Ndatonzwa unozati andizvioni because handisi kweseko. Titombo zvizotuka zvokudaro. Choza group 1 remagosi ndokwa ndotuka chete. Kumwe kwese kwandimbotambi andito. Venge ndabva takatotuka because tisati varidziwa. Ndimaituka ma. Ndogara kusafari cheni. Andakambokuratidza paya vachipa. Kupi uko aisati aita. Network yenyu muri bachina kubuda pachinanga vari kunobatsira mama nombofamba chiporo chikafu murodi ndini saka ndimaona kuti munhu anozitaura ana basa kungoti hangu business mamusingaizivi handiti but makamboya kanenge katukese ndapa munomira papi pacho ndenda kusafari team papi papi pikaraje pakomana mazimba anoveza veza saka ndauya ndichikupai kapaipa yako because ndogara mudhuze nepo paya saka ndaitengera ipo papa ndopa ndotangira kupapa paya podai so ndopinda ndakadai ndoenda uko kukrima tati uko kunomira wakawanda ndokuchinanga usei muchiti kuchinanga kusei muchiti kuchinanga panozara mazimba so ikunana izo izo zvimabhuru zvangu zviya saka ndoda kutoenda kumazana ndandina musikana andibatsira kubika asi chikafu chakatozara saka kuti ndoda totanga zvototi ndione kuti ndozvifambisa sei ndozviita sei ndogona rara ndakabika like usavi ndosa mfiriji makusei ndofuma chikafu chiripo asi ndoti nhanga chitondibatsira ndiyanga chitoshaika because chindofanira kuti at least ndite approximately about 140 plates kana 150 kana kuti ndaichitofunga imwe plan yekuti probably ndogona kutenga marose ndoita mahot dog nemadragon nokuti anovapa simba rekusara wakagara paya saka unoona kana kuchiita zvinhu zvakanaka uchizoziva iwo mwoyo mako kuti I'm doing something right pamberi paMwari ndiri kubatsira vanhu pakazouya imwe kamba inenge ichida kuzama kukutuka kana kuisira pasi autombozvitarisi because inozati pane zvandinoda kuita tiki yangu iri kuna Mwari uko nditori number 1 champion yaMwari zvokutodaro Mwari vanenge vachisingatodi neni zvokutodaro ende makomborero angu anenge achiropafadzwa achitowedzera zvisingaite pozita a group of certain people vanenge vari bitter kana vanenge vachitorwadziwa kuti vanenge vachingokutuka handiona everyday vachingokutuka vachida ngokurangadza zvinhu zvakaita kudhara hatichashekwi nezvezvezvo because ini kwandirika Mwari zvinhu zvangu akatozvipimila kudhara akatozvidarisa kare tatiye pane imwe stage iwe ndiwo uchiri kurarama uri kusure kwako ndiwo uchiri kurarama uri kurinyika yauri hamene hako isusu we are moving forward and we are not stopping and this energy and the power and zvatinoita izvezvi hazvingoitwe ndikanzi zviite imi munogona kusazviita hanimaona kungoti one day mubva maramwa but inini nokuti zvinhu zvakatiiswa naMwari zvitori mandiri hanimaona zvirimo ndinogona kutozviita and I'm not even shaken and bothered nekuti kwai kwazodi ndine mwe musikana anotengesera manhingikiri mafuta ku-UK iko handiti akangoti akatanga achiti ngauye nditengesa nditika nditreasure wedu padiaries mafuta akaenda kutengesa akasora after 2 days anga aiwa simila ngambozvikwanisi vanhu aiwa ndizvibozvigona sei vanhu ukachingofona leptanzira nedaurara ndinabva kubasa like even nanhasi ndakati aiwa shamfana tengesa mafuta asisi vako ndo zvazvinoitwa izvozvo yona ziti mozvigona sei ndingambozvikwanisi vanhu indisina ndikati hakuna mna nobloka unotoenda mberi nebasa tengesa saka zvinenge zviri mumunhu zvaizvi anzi network icheza mfaro handiti ka network yacho yadhakwa iri kunetsa panapa yanetsa network yaneta saka ina handichagari ndakuenda zvandakuinda tachitoda kufonera vaya hanzi ndinanetsa nechihure simeli ndibhadharirewo school fees ndiende kunikiri ndiende kuchikoro vanouya aiwa havasi vekutanga takatobvisa paIS vakauya vakataura chokwadi kuti hatichadi zvokutengesa muviri pano palife chaiko toda kuya pamhepo tikatouya vakataura kuti toda kusiya tikatovaisa chikoro zveshuwa iripo idzokero tsvaga life yacho iripo tikatovaisa chikoro zvenzara zvinova kutoita havachatomiri murodhi idze zvenzara chidaro mwayo vanti zvenzara vachitengesa futi fish saka guys zvatakuita iko zvinoka we are calling the funeral parlor ine board tikumbira kuti varelease board then munhu adachaura naye muzimba kuti azotora board aendese kumba ozotakura board oenda nayo kumba anditi
to empower, we empower our own people. Atipi matskwana ndiwari kuti budai munyika mava nomuzviziva hanzi budai muna December chinenge chakashaya memuchimanya zvokumanya zvezve manje kuno kumurise fere pana November December apa hakuna matskwana akawanda machangani machangani aimana mapepa obho i50-50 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 but kungove careful because yamuziva munodya navo ndochokwadi vamunenge muchifunga kuti ndewe India anonorumira kuti apo inogarikana yangu because vachapinda busy mukuona kuti kune operation dudula yari kunetsa chinzi vanhu ngavadzike vanongorumira home affairs ichatomboita basa sebasa saka mungogara mungovewo careful ndipe namba dzacho 065 312 5202 gogo anenge akadzima foni yake Alright gogo nditori navo pano vari pano vauzive kuti mari taanayo enda kukonza bhoti inde kumba. Alright gogo mari yavapo yakwana avashanda shemu asati ziya takangomirira kuti anitamirira kuti mari choda pledge tidzunganidze then zobva dzaina probably nastingani Thursday Friday Sunday ngatingose maybe pa Tuesday tapaka kangaswa neweekend dei panga pasina weekend kana munhu ari kunza chitumira mari yake normally ita 2 days kuclear but now because of weekend kuya now pakaita mananisa mangwana that means takutozoiwana nemusemandi zvaita shemu havandibetsera zvangu ndandakaomerwa mbuya iyi namba ipindi alright kandotaura nemi mai manje anditi sharp rega ndikupei dzimwe dzangu pane dzimwe idza dzipindidzi but ndedzemunhu iye akauya kuzotora bhodhi okay idza dzisikuita idzi pamwe anenge aina kutora bhodhi usina network (072) 659 yes 2121 ndiani watoto naye Vincent anzi Vincent ndiani usho To copy the song as your welcome tone, please press hash but twice. tofuna kuti muridzi guys ikanifanisa nokusendawo namba dzemuridzi anzani Vincent muridzi anzi majakani ani mazivile majakani yakazotudza futi price yacho akatudza neprice yacho nese ndiye zvino mazvana nacho habati mafoni To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. anei habati mafoni apa saka manje vanoshanda sei To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. nai ndiudzewo magi kambani rudzi isingabati mafoni what kind of type of a company is this
Uchavigwa bhodhi. Zvemuno. Zvemuno zvebasa re. Muno mupane chisingaitwi. Vadavira. Hapana dzimwe. Adzitidzi dzese. Copy the song as your welcome tone. Please press hash twice. Charges apply. But funeral company ina basa tifone kwa namba ipi. Nekuti nechida kubisigwa bhodhika. Hello? Finally likai. Riteng kikupa ki Vincent o. Okay akitsuri ukaske wankitsi obvious. Kikupa bwali wena tle abuti kuna li body e uitswereng ya os omwe mayena omwe wa muZimbabwe so. Wako Sunrise. So linna kimoziki muZimbabwe kikupa kutusa family etle. Kikupa kutusa family kikupa utsamaisa body ka private kaya kakukai. Ubwali osmeli mara kinali family mo kilinteng. Family kinali onafa. Ukana wabwali bona. Amor kinako Rustenburg mara ko safari ten. So ki utle khanyo abana. Kibe ki decide fela kuri kiba tuse kozi. Kiba butsa uri batsori chelo bukai abana list ndi batsori 1000. Ahuna ki utla ka lona kuri re khona kuri le support link kuri ki khona go itsa paperwork cancer itsenza di delete na di delete paperwork. Are so yet. Okay, lina kana litla lini likwala ten. Okay, akakuri resense re rumesi dipambiri anokura ri kiemela luna musi dipambiri ditswe mara ki khona tsa body cause nna kina li funeral phala ko Joburg. Kina li funeral phala na ko Joburg. Ba buti? Ya ibisa Thuso. Thuso. Or maybe we tsu Pumulani Soror. Akut? So afa kuchacha kwetsang kuchacha dipambiri. No kibutsa wena kiri kuri utlocha fuka kasi ki utle kuri ansa uri watusa family hanzo sa buili bona ka cheledi that's why kibutsa yana. No na family receive price kala ha ora sa price ora ya ha receive price kala uba file price okay tsikantse ba real ba teng fa okay rumela uba rumele quotation ya teng re bone uri kwetsagalang kuri ka gona na ora ke gona. Yo dura se ko botsa sa ke ra ona motho ba tsontsi di jobolo gano yo dura para re ke tsa fa yona re ku association ba re ku wa re ke nzororo a ke tsisa la nzororo re ke tsa founela beke sharp. Maiona problem mainzwaka there comes the problem mamunzwaka zvandataura zvezvo kuti makatoita mistake from the word go vakabatira basa hanzi mamunzwa kuti zvichadhura because titori association ndakunotaura neassociation kuti tokuchaja ipuka mari ndikasa uri chaja chiapa zvikandizva basa randakaita saka probably vachatongoendesa because vakatipa quotation ye5,000 hazvishande ngavaendese zvavo. Akutoramba kutoramba nebhodhi hazviitwe izvi kana bhodhi yangopinda kutobatirira vanenge vatobatirira basa. Let's just hope kuti kana vaenda nebhodhi ka vachakwanisa kutisvitsirawo bhodhi zvakanaka chete ndozvingori important because vakazoita mishikashika murodhi manje panenge pakutonetsa kunetsana ndokuchatonetsana inotonetsa because ibasa karanga vabatira saka amen tozongonzwa kuti vachakutumirai quotation yacho tonati vakutora quotation andimazatadzi ndikuti ingaita mari zvikanzirotodhura that means vantoisa price isiriyo kuti vanyatsa kukaurisai vototumira quotation kana punishment yekuti musiye vantotumira quotation ye8,000 kana 9,000 aiyo vanongoendesa Cynthia kana kuri kuti hanzi kune mapepa achabuda maybe probably Friday ndokutaura kwaita ndichi
Saka na vari kuti vadaro no problems too vanoendesa bhodha hapana kushata. Vanongoendesa bhodha. Saida kuuya ma-options anditi. Asi kana wakauya maybe vachiti 20,000, 1,000 inongobhadhakwa woenda mwana yofamba nemunhu atoza togona kudi kupota chicheka kuti haufa zvazodii ende antori hostel anovamuza mapindiro ake. Saka ndoyavepo ini nchirega ndirove pasi musongonzwa kubva kwandiri muchitende muchitende aiwa kubatsirana pachedu masimba mangwana tichitopedzai mangwana tozonzwa kuti hameno kuti kupi futi totongobasa ndichienda andi tiri muforeign land GC Rosa ndeipo ndinauta sekretary wangu kozi uri muRustenburg iwewe paunda sekretary wangu zotondiwanira papa ndichitobva panapa nditodiwa hameno kwai kupi amen saka ndakuenda ini vedu vemosara zvakanaka nditi techingotaura pafoni techingotaura pafoni that means probably kana mari achona ndaungandozoya futi ndoichachi end over kasi this time togona kusangana chero mutauni ye kana chirega ndindi ndinganonoka chirega ndindi nikwana ndo andimaunza sharafting ye wheelchair ye muchimoto inoda tonobhukiwa ya diske muko aiwa ndinotenda togona kana yangu ndigona kungokufonera tosangana tese ndokuendai over marenyu mutauni nokuti rodhi kuna hamuna aiwa rodhi ndo yandigarisa mudhishishi akunoku mugere yenyu kwakanaka asi makasununguka chaizvo ende yadhenyu hombe zvoti ndangoona matadei mukangononga mari mubve mangovaka kawani mongoti muchipinda mutauni aiwa ndinotenda mosara zvakanaka mvura yanetsa kuno kwakuna mapombe haibudi indava hamubhadhari kutengesa saka munodii naimi kune kusina mota yauya mota dzikauya dzinogumira mumara hakuna rodhika saka inosvika sei kuno saka kunodawo mota nitangirawo kunoku sasi kana dai zvaibvira vaitaura nevemaini apo nemvura yemaini varingana ramachanogwa aiwa ka imimi ibasa renyu secommunity anditi imimi secommunity anoita momboita mameeting mumeeting handi mune delegation yenyu yamakachuza ndo basa ravo kada kuti munofanira kumaini munokumbira handiti inonzi chiko project yacho inonzi chiko achazi yekuti like mamaino it's compulsory vanofanira kutoitira community padhuze nemaini iwoyo something like kuisira imvura like kana muri padhuze nemaini kuisira magesi and things like that saka munoti delegation yenyu ndoiti kutoza basa chete kansela wenyu kana kuti chairperson ameno ndinofanira kuenda onoisa kuko vanokupai mabhauza emvura aya voisa rimwe apo achifiliwa every day zvinhu zvamufanira kuti mungowirira alo sekretary ndimi wecommunity inoi wavere sekretary kudhayarisi womuRustenburg unenge wagona unozorigona here basa iri ungamira here nokuti basa acho rinombowanda ire rinotokutorera nguva yako nerigokuita kuti ugoita stressa vagokustressa padhayari zacho zvokuti newoga unotoziva kuti nhaye vedu we une patience here unofanira kuita patience ndo chinhu chekutanga because vanhu vacho hey vanhu vacho mahwana ava vane tape ava iri kubuda ndi kwaunga chiti ndiri kuzadzi ndiri kucherera vangu vachirevei iri kubuda why but sechobuda yakawanda saka iri kubuda ko mukadhonza kubva ikoko zvakaoma vedu ve mandiziva imi zveshuwa mandiziva zveshuwa ko zvadadozikama nayo zvadadokonesa kuti amei wamuRustenburg uri
Chega itinde kwedu kumanhikiriki. Ndiro munhu ndingadorashika shu. Munhu ngatouya. Nokuti ndingarashika ndo chokwadi chiri pachena. Munhu ngauye tindi. Alia Natasha, Alia Natasha. Manga muri concern ndine mota kuti hanzi mota ichikwere sisimela. Hande ichiwana nami manende feni kwapisa kuno. Uone zviro kwaitunura. Ma? Oh, right. Umwe ngapinde kumberi. Naye sika mudanisa murungu kuti anogarisa vanhu kumashure kumberi kusina munhu mundisiye. Mundisiye chaiko ini. Mosara zvakanaka bankura antika natsano. Mosara zvakanaka. All right. Hanzi kotoda discovery kondo yandinayo kaimo mutongokwira mu majogojogo nchinji. Yapakaipa. But at least zvaita. Vafina rwakana vakazongofona kana quotation name singaiti vanongoenda nebhodha kana kushata chikuru bhodhi yacho gaine umwe. Apa pamaya nditoziva kuti ndobuda sei baba. Vangotora machance. Tidak ada kira itu. Udah sih belum. Ini senza giusto daro. Tu ende basta. Ndakura pata tiri mruwarika. Sina mruwarika madati. Inde basa ya ina basa kuti tipa itokwira chete. Tinoinda. Ni chimwe chema kudai tichindi. Ine funza daudumira. Ine senza kuti ndadumira but ino senza zvakundobhowa. Even uchichiri kuro kuchino ino senza. Yafana ni discovery yangu. Inodaroka. Kuri kutora wata zakusaidi wacho. Hauna confidence nezvakutaura. Iyi mvura iyi. Ivana ngachotengesa. Varutengesa. Imi saka muri kutenga mvura. Aiwa chosimbohaya vanobabare apa asina weekends. Shwa mvura kunetsa kudai. Mvura kunetsa zvoti. Tikutaira vana vandi. Mvura kunetsa chaiko chekune. Saka munowacha sei naimi? Muti wamupfeka muchiziva. Pachikuwa chakamodi. Kutopfeka muchiziva. Inogona kutogona zoiwana ameno chirini. Mwenda kunowacha avane machipa. Muchibhadhariswa mari. Vanobvuma. Aivabhadhari mvura. Ndo imwe reason why musiri kupiwa matepe emvura. Mufanira kubhadhara mvura. Because isi chikanzwa kuti inenge ichita loss. Imimi ndinoti kuti sijurisirwe pamvura. Mapepe edu emvura mvura yega ino yari 2.5. Mvura chete. Per month. 2.5. Avani vane chikoreta isi yemwedzi 1. Hakuna zvakadaro. Hazviti. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vakatoenda apa ichidiwa in 2 weeks. Haiwa vakagara chikwereti hakuna zvinhu zvakadaro. Chikwereti hasitauri chokwadi. Vanotarisa ingamula vanhu vachivako vanotarisa kuona kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Hazviti. Chero kambani chaichaiyo haibhadhari mari yakatukuira apa. Zvaimunzwe zvakazoitika. Aenda kukanzuro akasvika zvikanzi koimi muri pano muri kudei. Vaita wavaziva mukanzuro. Zvikanzi ndikuda kubhadhara mari zvikanzi mari akataura amount that 81 zvikanzi hamuzi kuti panoitwa madhiri pano dzokera kumba uchatumirwa munhu uchabva pano uchazoridhina newo mari paunozobhadhara unowana yareduce. Hakuna zvese zvakadaro izvozvo memuchimbonyeperana kwamenjudzana kumasendiraini ikoko. Hakuna ndezvekunyepa. Hazviti kana ni haiwo. Inyaya mutitaura imimi ndeyekutonyepa. Munhu wacho unouya unotobhadhara mari. Anonyepa munhu iyeye anonyepa.
anonyepa ari kuda nyaya kudzingamula vasati nyepera panapa 81,000 per month kupi chero company chaisha iyo company haibhadhari mari yakadaro pamwedzi kusvika kuroti modzoke imakare kupi kutani kupi munani samuzana neava kana neashek muzana neugara neashek vese alright oh that's good great my friends that's great ndokusiyai pano tatonakirwa kane dzatakudzokera tese discovery yandinakira tokura yako mangwana alright bovas oh murabuda takukidnepa inena nemi pambudi saka totaura girls anti alright sharp alright sure alright azimba zimba mnanobhadhira 81,000 chikwere chemvura pamwedzi unenge uchisadza dhamu kumba kwere asi unenge une dhamu uchifusha hove chero iyo une dhamu rekufusha hove haimbosviki ikoko pamwedzi 1 mwedzi kuti ngo hazviiti makanyepegwa munhu yeye anonyepa aiudza avava aivaudza ava achida kuchita mbinga achita zvinhu zvekunyepa zvinhu zvakada ivo vakabva vatobhelieve skana zvovomash aiwa madiaries thank you very much maita basa guys ndotenda nezvezvamaita guys rosemary zvakaoma guys ndanzwa nekunyota video kuti ngenjaya mimi ndowani kumvura intonhora ipapa tonhora ndonyatsa kuwana kupi ndawane nyota kaoma maita basa madiaries maita basa sai munhu wese apleja guys ka chibatsirai tite ainde kumba chibasa mwoyo unozoramba kunguti tirege kuti atikwanise kubatsiraiwa asi pafeya chaipo guys nyaya yemafuneral ndawa muromo wangu udotsveyama makambozvana muromo wangu kuti uchienda pasaidi nekutaura nyaya dzekuti joinai mapolisi dzozi muromo wangu kutoenda pasaidi kuita kuti joinai vana vadi unongoshangori kuti hamene kutaura zvinhu zvisingafi zvakaitika papenyu kuti kuchafiwa kana kuti vachafa kana kuti vachafikwa kungoti hedu isusu ndopandozongokudira ipapo madiaries chero mukaita rafu dzakaita sei kumastreet uku chero mukatuka vanhu sei kumastreet uku asi kana mauya when it comes to pano takutaura serious business zvekuti guys pari kuda tibatsire munhu ka zvezve munombosiya pasaidi tomboita zvokubatsira munhu ndoipapo ndopanokupa enough respect ipapo haipapo ndinokupa enough respect guys kumbozvisirawo malove nemalikes kumbozvisirawo mudhayari wese kumbozvisirawo malove nemalikes because ipapo chero toro tikaundirana sei kuma-comment section kana tikaundirana sei pano kana murodhum asi kana tauya pano taita zvepano tomboisa differences tedu pasaidi tomboita zvikuda kuitwa todzokera mukunoundurana ofuchi ndo zvandinoti ninika that's true love ndo inonzi true sisterhood and true brotherhood and true love kana matukana musarambe makabatira chigumbu tukanai zvipere patadambudziko mopindira mobatsirana that's it nimaona ndo zvatinoita so hey tinotenda mufunge muri kuita impact yakasimba ndakuzai guys ndingatenda hangu but get me right reward yenyu kutenda kwangu ndekwemashoko emunhu wenyama akafanana nemi imimi zvei kutenda kwenyu kutendwa kwenyu chacho kuri kudenga uko kwenyu kutendwa ndekwedenga munoziva pamwe patinombobuda guys kanozvibvunza kuti ndabuda sei apa nimaona unotanga kufunga kuti maybe mwari mandibudisa papozi zvandinomboita zvandombokuitira inchitawo mwe vanhu zvazvaka apa pamatinotadza kuti simba renyu kana uchita chinhu uchibatsira munhu usaexpecta danzi ndabatsira nemari saka ndichapiwa mari no guys unogona kutobatsira wowedzawo 10 wane kuwedzerwa makore kurarama anomaona kana kuti wakarivara rimwe zikomborero shatirobva nekupi zvinhu zvakwana zvinogona kuitika paupenyu pamwe mwana anga achitorwara kwemakore watambura naye pongosita mwe munhu wana nongoya nehealing yemwana anomaona through zvinhu mabasa ako hanzi mabasa ako akanaka anokuteverera mabasa ako akaipa futi agodi agokuteerera anti mazviona saka zvinhu zvokuti paupenyu ukaita chakanaka unogara unenge wazviitira
ukada chakaipa unenge wazviitira. Isusu panoita zvakanaka pese pese guys, I feel so good. Ndozvati ndazviitira, handakuitira mumwe munhu. I did it for myself and I did it for God. Pamwe chete netimu rose rinenge rabatsira panguva iyoyo. Handiona hatina kuitira vanhu, tazviitira. It's for our own benefit and for our own good guys. Ndichenda kuudza nechekuti chero zvikaita sei paupenyuka handivati nenzara ini, hazviti. Hazvingaiti ndingavata nenzara. Mwari vangazondirangatidza kundirangarira svapa pakadaro, ndichachema hangu zvimwe ka. Asi Mwari anozvipindura. Kasi Mwari anotopindura chete. Ndingachema zvimwe, but handingachema ndanzi ndazochema chikafu ndazorara nenzara kana kuti zvazodai inhema. As long as Mwari achirarama ndinobhenga minamati yakawandisa. Zvezvo mabasa ese andinge nchiita ndichienda nchidini I'm banking, ndikubhenga. Ndipo ndozoti mana ndikagunun'una kawandiri ndega ndambudziko rangu ramunenge ndisingazivi ndiri kumati bati Mwari, so ndozona one time zvakoti boom zvapinduka ndichakuti kutaura kwandati takangotaura kanamweta kuti bati Mwari God why ingawani ndo anomaona Mwari ubva atopindira anomaona. Saka apa inenge ingori inspiration ndangoudza umwe munhu handiti kuti ndimwe nguva ndisati hatina musafunga kuti panobatsira vanhu vaya rubatsira vari rich zvekuti kana kuti tine mari zvekuti hatina guys. Nhamo yedu imwe chitetese hatina, tichotoshayiwawo dzimwe nguva kutosvika pakutoshaya kuti handitorina mari yekutobhadhira wifi yangu ndendisitorina zvakandikakawo umwe musi anomaona. But hazviti takambotadza kuita live here pana pachinzi kai tashaya wifi. I want to ask you guys, takambotadza kuita live here chinzi kai wifi pamwe anovharirwa mawifi because ekuno South Africa akasana neuna diaspora. Ekuno South Africa unotongobhadhara data kuti kasvika because if you don't pay vanokata off, hauna wifi. But we are always here doing my life every 24/7. Kutosvika vanogara palive togara palive because ibari yedu. Asina wifi ukasabhadhara inokatwa anomaona. Umwe munhu anongopinda kuti ndinotobhadhara wifi iyoyi imwedzi unoyi zvakutongoita unongosina tombozvitarisira anomaona, usina kana kuzvitarisira kana. Usina kana kuzvitarisira kana mumwe munhu tongoti I want to pay SIS MELLY wifi because tiri kunakirwa nemalive ende malive kama mukasaita malive tinotofa utongoti nechemwoyo ende waitako wanga usingazositi wanga uchitoziva kuti handina mari yewifi ipapa. Iwo ndoda uchitozviziva kamwoyo mako ndototi nechemwoyo Mwari maita henyu matodayira munamato wangu munhu uyu akasatoziti handitorina extra yekutobhadhara wifi yemwedzi unoyi zvatongoita zvega. That's how God works. That's how God works. Mona saka muchiwa nchikuudza kuti guys I am no longer bothered nekuti kwai ndatukwa ndatauka ndatikudii because ini ndine reward. Ari kundituka hana reward, akutaura nezvangu hana reward yanenge anayo. Inini nditotori nemarewards angu anoziva kuti no matter whatever that I do that is good, as long as ndisina kubira munhu, ndisina kukanganisira munhu, ndisina kudii, my rewards are there and they are coming. Anomaona, they are coming. Handituke munhu, handichatuke munhu guys. Ndaituka kudhara zvikapfuura, handichatuke vanhu, ndituke munhu. Tuka zvangu ndakanyarara utye faruka zvangu ndirizi ndingadi asi reward yangu kwainobva ndokuziva ndini. Panozobuda mashoko nzanzi varomba vazodai hapana kana kuromba. Utano chaiwo chaiwo guys, utano mbozati utano chaiwo utano kungopiwa utano naMwari. Do you know kuti se big blessing yakaita sei? Blessing yombe inodarika mablessing ese emazimoto nemazidzimba utano because kune ari kunetsekana neutano as we speak. Asi sazoziti oita sei atrai zvinhu zvese zvepasi pezuva zvepasi pemuti kuti utano huite zvakanaka, but zvakaramba kuteerera madoctors feza madoctors ese kufamba akadai kupinda nepapi nepapi achichagara ramo, but zvakaramba utano. Munoziva kuti kana uri munhu ari married guys ane murume munozviziva imi kuti varume vanogorota mashiripiti kunzoko. Mashiripiti aunenge usingada iwo you be the last person to know kuti ndozvikuitika panzapa. Baba vari kuganga vachiita mashiripiti asi unongozoona uchingori mutano, hakusi kungwara kana kugona kuya. Mwari vanenge vachingokunzvengesa apana zvavanenge vachingoita so meno. Mwari zvavanenge vachingoita vanenge vachingozviita sei ameno anomaona vachingofamba nebhora saizvozvo. Utoona kuti kwakusi kungwara kana kugona kwangu idzi ndo dzinonzi nyasha dzadurugwa idzi. Ava ndo vanonzi Mwari vari kundirwira ifevha iyi anomaona favor chaiyo. Saka guys chavepo nchekuti tichiunganidza mari yevanhu ava, tikaunganidza mari yevanhu ava tovapa mari yacho votoenda kumba. But for now ndiri kuenda kumawheelchair kunotsvaga mawheelchair kudiscount discam nekuclicks because mwana wanezuro yaya ane murume wake akashutwa yaya, murume wacho haisi ordinary wheelchair yaari kuda. It's not an ordinary wheelchair that she's looking for. Anomaona ari kutotsvaga wheelchair yemagetsi yaya
the way yaari celebra wakati wati ameno zvichiparalyze ameno paralyze sitara chindokuziva iroro haasi manormal wheelchairs aya atati chiningirira atati atatanga takatarisira anoona so it's a wheelchair aya anenge ane zvimagetsi aya anoona kuti tirerutsire mwana uyu akwanisewo kuti naiye adini aende kunoshanda anoona aende kunoshanda saka ndo yatiri kuda kuti tiende kunodi kuti tiende kunotsvaga wheelchair iyoyo tinoona kuti wheelchair yacho ingaita mari saka this is task yandakatumwa chairperson Gordon changa tane moyo wakanaka kababa yamuvasive nchete vangori zvavo rafu pakutaura but is a very good man because SIS-MELLY wheelchair kudiwa pano pakada chinda yamutisa mono kuti tozoona kuti tingaiwedzera tingairisa sei mari yacho titenge a proper wheelchair chasha inodiwa pana baba afa than wheelchair iningirikiri iyaya isiriyo yekudiwa saka now ndokwanda kuenda I'm heading there asi handina kana munandidirira petrol ipapapa handina kana munhu ambondipa kana mari yepetrol handina kana mandipa yepetrol hapana kana saka ndakutonangako koni mbonona ndakumbonotsvaka ningi yacho ndoona kuti yaufa yakamira sei wheelchair yachona kana ndaiwana then start from there ndoona kuti yaufa and cerebral palsy ndiyo iyoyo yacho haisi kuda wheelchair ordinary nokuti wheelchair ordinary handi munhu anofanira kunge achipusha ega nemongodai manje havangapushi vega hazviiti kuti vangapusha vega wheelchair hazviiti kuti vangapusha vega wheelchair yes shaloni zviri sei tinosvikapo tinoona kuti then toenda pane distem iri apo because ngada kunda iko iri kure kandi toenda iyoyo kudhuze netauni tinoona kuti dzinenge dzakamira sei right saka tobatsana manheru guys tobatsana manheru kana ndasvika apa distem kana sikabvumi foni ndienda kutodzima amene kana zvichiita ndopinda nayo toita kuzobatsana time manheru namaitanaka ndimai vaya vegoikoi vaya mai vechikapa nation maziva nditi mai vechikapa nation vaya manheru vachauya navo pashow mai vechikapa nation vachavabata manheru vouya pashow sekumbira kwanga wakaita touya navo timbona tinasi vari kutipakurira chii sezvo vari kuti vane manew style vakabura manew styles vada kudzidzisa vanhu manew styles ariko mazuva ano hino ndeapaya saka tichange tichizoona manew styles achiuya kuti akamira sei tichizoona kuti akamira sei manew styles aya hanzi what time manheru obvious vanenge vanoshanda saka I think vanenge vafree manheru vanoshanda so I think vanenge vafree manheru ndopanichadi tichavabata I wish dai tikamboitawo one guys tikamboita vanhu 2 guys vanombodonaitawo kudira mapetrol kana madhiziri guys tichinda kuningirikiri patinenge tichinda kumaprojects akasiyana siyana akadai so tomboita vanhu 2 kana 1 guys vanongodirawo petrol mana dhiziri racho zvarawedzegwa zvarakudhura kudai so petrol zvayawedzegwa zvayakudhura kudai so totochema nepetrol mana zvotodaro kuno zvotodaro tomboitawo kana vanhu 1 2 vanongobatisa kuna treasurer yogara kuna treasurer kana kuti project yekuenda wakati yongotogwa kuna treasurer yodi togona kungenga takananga pabasa redu iri takananga pabasa redu iri tizvifambi asi vakomana and zvakaoma saka tofanira kuti ta accident kuda kwembwa iri kumberi kwesiti anje so
idzi ndonyawope chaidzo idzi kaidzi idzi ndonyawope chaidzo straight kungoti ndi pandiri pacho enda kutaridzai mazvionera maona nyawope dzapfuura apa nyawope chaidzo amana Jesu shamwari yakanaka vai kufamba naJesu shamwari yakanaka ndinodawo kufamba naJesu shamwari yakanaka mukakurira mukereke mukakurira mukereke mukakurira mukereke mukakurira mukereke enda kukereke panapa panobhowa panapa guys unoshayiwa parking panapa panoshayiwa parking panapa panobhowa zvokudaro parking haiwanikwe zvokumhanya panapa molu unogara wakazara everyday mbozvibvunzai kuti vanhu vanenge vachimboitei molu muno verai ndimbokutaridzai molu muno vanhu vanogara vangozara panapa kutosvira kuti vanenge vachiitei apa munenge musina paki kufamba naJesu shamwari yakanaka pana kana parking guys onai zvondonewo pakepi mahora mudhara mahora hakuna parking bonai hakuna parking guys hauwane parking muno ndichongomirawo kusure kwauyu tichitsvaga parking tose autotsvagawo parking hazviiti kuti uwane parking muno monetsa ndotomira ndopinda pane ndotopinda apa ava vari kubuda ndotomira ipapa ya ndotopinda ipapa ndopinda ipapa ipapa ndotopinda ipapa shamwari yakanaka kufamba naJesu shamwari yakanaka ndinodawo kufamba naje zvanenge asiri kuda kubuda zvari mashura tsvake maje ishu ndaiona soit ndaionapo ndaiona iyo rapo imwe soit
yakanaka. Kufamba na Jesu, shamari yakanaka. Yes. Right. Get no chaka wheelchair. Hande iko wheelchair. Ish. Kapale chibeti changu. Hande iko wheelchair. Guys. Let's go. Eish, makumbo angu machukuchuku akachuka kudaya. Nasini zuwa iro chinongo ndaisa sunscreen anga satsva. Chaniswa. Zvakaoma. Ndinodawo kufamba naJesu, shamwari yakanaka. Zvima maski zvatanga. Dzima maski dzikaisika dziri kunyepera. Vanhu vari kudiaspora ndikutengesawo izvi. Ndikutengesawo izvi kaizvo vanhu vari kudiaspora izvi. Ndikutengesawo izvo izvi. Ndizvibvisire maski ndahwara kutsva eva. Ndingadi. Ndinodawo kufamba naJesu, shamwari yakanaka. Wachati vaibvisa imaski, ndanoita nemaski. Ndinodawo kufamba naJesu, shamwari yakanaka. Ndinodawo kufamba naJesu, shamwari yakanaka. Kufamba naJesu, ndinodawo kufamba naJesu, shamwari yakanaka. Ndinodawo kufamba naJesu, shamwari. Chichita mari wo izvo zvekuningira zvima African beads zvosiyana price. Zvosiyana price. Hakuna magetsi, misi price yakavhara. All right. Magenerator hakuna magetsi. Kune load shedding kunoku iri strong guys. Kune load shedding iri strong kunoku. Saka mashopu akawanda avhara nekuda kwemagetsi. Iwe rosa ndikuita zvose ndikuimba ndikutaura. Yakakura zvisingaiti molu kukurisa chaiko. Kupinda kukakwa siku rimwe side iri. Unogona kuona the other side. Our own London. Asisi tukuinda at the other direction. Handimaiona. Sikuinda uku. Uku kumashure uku kwandiri kutaridza iri.
tikuenda kune the other direction. Yakakurisa handei kunzwa kwandakaita ndakanzwa sokuti anzi from next year ndakanzwa sokuti anzi tinenge takuita kana 2 days tisina magetsi muno muSA. Ndo zvandaita sokunzwa kuti anzi from next year tinogona ta 2 days tisina magetsi. Saka vaya vane ningirikiri vaya vanogona sa masola kudzimba isai masola because kunzwa kwandakaita zvainza sokuti next year tinenge taane ma 2 days tichiita ma 2 days tisina magetsi. Flosia katauni kedu kanaka katauni kedu mukazombodarikira kuno kutokutora itokuperekedza tinacho chilicho London chedu isu tinazvo zvima little London places zvedu. Hana nyika uya kuAfrica timbokuisa kuma places. Come here timbokutenderedza munhu. Maperfume rasa mabhodhoro unonga nechibhodhoro chako odiri kwao unonga nechibhodhoro chako odiri kwa perfume imomu. Right, toda kupinda ndiwana umu hasone dumbu rakupera nuriona sei ngakupera adogopera 1 session erasikana. One session era umana